Vakuru vakati kukava datya kuriyambutsa Ritz McLeish mushure mekunge atukwa namai tete akabva ango identifyiwa namai Maketen avo vamutora mazuvano ari kugara navo mumention uye vamubatisa $US kuti abatsirike nevanhu. Kaskini ke karikuita kachi chemunhu akabata $US wedwek imbike mashu zvikudisaika vanhu vaona kuti murumuru ndakabata mwana nhasi ndiri nani ndakachengetedzwa mwana. Aye guys muye muzotenga maketeni kwamai Maketen. Mweni ndakona mwana Maya, she's so kind. ndakona mwana And this is ndinoise pacategory ipi guys. I'm grateful zvangu handingoni kutaura zvavandiitira apa but yo ndinobatwa nematsotsi ndinorobhewa. Wow, she looks happy. Azosangana finally namai Maketen avo vanga vachimutsvaga vachiti vari kuda mubatsira mushure mekunge aenda kwaOla ndokunotaura nyaya yake yekuti akamitiswa naDev achibva angosiyiwa nemwana saka asvika pakuperegwa nemanapukeni ndokubva mai Maketen vazonyora ivo vakati I would like to help this young lady. Please take her if you can. Zim people, we enjoy trolling others no matter how sensitive it is. It is not easy, guys, for one to open up on a public platform kuti zvakaoma. Let love lead. Vasiri kunzwisisa kuti nyaya yacho iri kubva nekupi. Uyu musikana anonzi Ritz McLeish ita TikTok yake. Her major content was bashing the single mothers achiti iye vasangode drama wai vachida kuchengeterwa vana pamwe pacho pakarambwa mai tete naTinashe Maposa akauya zvakare akati iwe une criminal record une vana vairi unofunga kuti kuroorwa kwanga kuchaita easy here. So she loves trolling others. So now that Kama new year address pakabva pangoitika problem, but she realized quickly kuti panga pakanganisika. She came and did a public apology to all the single mothers. Akati chero iye panga achiri kuitirai mavideos aya anga achitoriwo single mother kwaingovawo kutandara nevamwe. So this is a second child from Dev. Dev is our own Baltasa allegedly because akambodanana nayaya akambodanana nevamwe vakawanda ende nhambo yaPearson varipo ipapo Patricia zvakare aripo ameno vanhu vacho vakawandisa ende vese anovapfekedza matching outfits. Chakangonaka ndechekuti hapana hapo tepu ratiralika raDev uyu dena aita kutora mavideo de tichitoona Baltasa chaiye. Saka guys ndo patiri nhasi. So musikana akugara kumansion pari zvino ari kurira achiri kubatsirwa namai Maketen uye ataura zvakare akati she wants to work, she is done nekupema yanga iri ngoriwo nyaya yekuti she was trying to find a comeback to work for her children. So manetizens haana kufara nezvinhu zvaitika izvi kunyanya veCat family vari kuti izvoni mai Maketen is doing this for clout because Ritz uyu wakatukana namai tete. She wants to stand with Ritz against mai tete, but guys remember it is not always yekuti munhu anobatsira nekuti ari kuitira cloud. It is not always yekuti munhu anobatsira nekuti ane munhu waari kuda kubohwa. Hazvinei nekunzi kwai you have a common enemy or anything like that. This is coming from a genuine place. But anyway, let me not be a judge to say this is genuine, but kuziva kwatinoita mai Maketen kumashure uku munhu ari very helpful vanobatsira. Mai titi pavakambotambudzika nevana mai Maketen ndo vakavatora vakavaisa kumba yavo yekubudiriro kuti vagone kuwana kugara zvakanaka nevana. Vamwe ndo vari kuti sensitive ipiko yamunotaura naye mai Maketen paivhura makumbo akadii kufunga sensitive yanhasi. Kana mari yenyu yawandisa batsirai Shema anoita zvine sensitive inoonekwa kwete vanotsvaga malikes nezvisina basa. Izvi zviri kubva mumuromo mevamwewo single mother vari kuti ivo aifanira kufunga asati apinda paari apa. Vamwewo ndo vari kuti iwewe haungaudziri munhu kuti endai kwaShema munobatsira. Ivo vari kutobatsirawo iyeyu ndiye wava identifier. Vamwewo vari kuti thank you the Keten lady, mubve mamutsiura adzikame mwana uyu aituka vanhu vachimutsiura when she was trolling single mothers nevana
vanoshandisa masenemu anamai avo. I hope she has learned kuti upenyu ivhiri. Munozva zvinomboita vhiri dzimwe nguva ka rinoti tenderere tenderere, asi pane pamwe parinozoponja, ende rinoponja uri iwe uri pasi. Ipapo ndo panenge pakanaka kama yacho. Wadaro woshaigwa masipana ekuti vhiri racho richinjwe, wotomborova uri ipapo for a very long time. But anyway, remember kuti Mwari haasi munhu, hatengwe uye hadhakwe. Mai Maketeni, you have a heart of gold. Thank you so much. Nemoyo munyoro. Asi apo patrolling apo imbomira zvenyu please. Let truth be told. Mwana ngaabetserwe asingaudzwe chokwadi. Zvichibvira akumbire rurekero pakuganza kwaaita on that video. Yekuti single mothers inganguruve what. Hope she has learned the hard way. Love and care to chaizo, but ngadzidze. How do you take your own life and make it content? Sekudaro then aita mavlog ekuti vana vanogezeswa sei or something like that. You cannot go on TikTok and then you start trolling vamwe vanhu. Then when your turn comes, vanhu vakati vatrole mobva makurumidza kuti no trolling. Aiwa, musati daro, musati bate miromo, regaitire trolling yedu in peace. Very true. Vanhu vanozoda kungoti akadai kutaura taimubatsira pane kuzviuraya. Kana munhu aita open up, let's help. It's not easy kuuya kuzotaura munhu ega kuti veduwe ndamitiswa. So pamwe pacho munhu anozongonyarara osvika pakutongozvisungirira otongofirapo ipapo. Mumudze kuti kana Devha aramba kutoresa mwana birth certificate ngaashandise senemu yake. Hazvitadzise mwana kukura kushandisa senemu yamai vake. Se advice yaingopa masingle mother ese vana vanokura guys. In no time mema kutoenda kuma graduation muri single muchingodaro. Pamwewo maybe uchata move on fast like wifi samaititi asatizozivi kuti vakoshumba uchava wanawo here sechokwadi. Lulu Edwards angoeda to the comment akati Feli na Reds history yenyu yakafanana. Iwe Feli wakanongwa na Mai Maketeni une zvana zvako zviviri vakakwisa muturums and she was paying for it. She was your destiny helper. Nasi uno anonga Reds nezvana zvake zviviri and she's doing the same. Usakangamwe kwawakabva iwe na Reds 6 na 9. So vamwe vabvumirana naye maititi begs from behind. We know a group of women in the UK who give her money. So trying to say she doesn't beg, kana I have no clue what she's saying. Everything she has is either donated or given by others. She's just as good as Reds. No difference. At least she didn't pretend like she has money. Mura had found a very good friend in Mai Maketeni. She's a rare gem. People are fake out there. Ukaona friend yakadai, she's for keeps. Jealous ndiro rinomukurira Mura haadi kukundwa. Asi chinokangamwa guys, idemo. Now she's in a better place. Akutsvinyira vamwe. But the same God that blessed her can do more for it. Vakandibowa hanzi usandifananidze, but their background is simply the same. Hope Ritz learned from her mistakes. Atsvage mari, achengete vana vake. She's still young and have a bright future ahead of her. Ndo zviri kuitika mastreets guys. Mai Maketeni vaita zvakare something beautiful for a struggling young lady. Please do leave your comments on what you think about nyaya Mai Maketeni. Is she doing it for clout, kubowa Mura here since mwana uyu akambomentionwa nemuromo waMura, kana kuti ari kutoitawo nemoyo wakanaka? Thank you Mai Maketeni. In no time tichaona Ritz atodzoka. Maybe achangava activist achifamba muzvikoro uye achiudza young content creators kuti vasangonyengedzwa nenyaya dzamachira nevakomana vedrip ava. Hakuna kwazvinoenda. Chero ukapfekedzwa matching outfit hakuna kwaunoendwa newe. Unosiiwa nechana. Fame yako ikabva yangoitwa yekudrowa. Toita kubvunzana kuti ko uya akaendepi? Wadyiwa nevakomana vanoita kutsenga nemabhonzo vozopfira vosiya zvakadaro. Chiko guys, chiri kuitika mastreets. Vana vadiki ngatidzedzei kuti bonde rinozowaridzwa mumba chaimo munhu aapake. Chiko vedwe.